Mweya Mutsvene, munyaradzi wedu, mweya wechokwadi. Tinokutendai makatipa mwanakomana wenyu Jesu Kristu, akatida nerudo rwakadzama, akafira isu pamuchinjikwa, akazvininipisa nokuda kwedu kuti tive noupenyu hutsva. Rudo rwenyu haruperi, runogara nokusingaperi. Jesu akati kuvadzidzi vake, kana muchindira muchachengeta mirayiro yangu, ini ndichakumbira Baba, vachakupai mumwe munyaradzi agare nemi nokusingaperi. Mweya Mutsvene, munyaradzi wedu, mweya wechokwadi, garai matiri, mutungamiriri wedu, mutidzidzise nzira, mutisimbise mazuva ose. Jesu akamuka kubva kuvakafa, akasimbisa vadzidzi vake, akati, mirirai muguta kusvikira mafukidzwa nesimba rinobva kumusoro. Chipikirwa chaBaba chakanga chava pedyo. Hey, hey, hey. Rakazosvika zuva rePentecosti, Mweya Mutsvene akaburuka. Vose vakanga vakaungana, vakazadzwa nesimba raMwari, vakaparidza evhangeri nesimba rokumusoro. Nyika yakanzwa kubwinya kwaMwari. Mweya Mutsvene, munyaradzi wedu, mweya wechokwadi, garai matiri, nasi tinofara, tiri vana vaMwari, makazadzisa chipikirwa. Mwari tinokurumbidzai, iwe Mutsvene, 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 Mweya Mutsvene, Mutsvene. Mweya Mutsvene, tinokudai.